everywhere on Sly Media. This is your favorite online TV channel. All what you have to do is just to like or click that button to follow, subscribe Sly Media, so that every time when a program is here, you will never miss this informative and entertaining program. And we are also live streaming on other social media platforms. What you have to do is the same, just click that button so that you never miss some of these programs. What is it that we are talking about? It's a program that we started some time ago with Apostle Monalita, Tradition and Christianity, or Christianity and Tradition. Zvinobatana papi, zvinorasisana papi, zvinezvi hazvisangane here. Aiwa, Apostle is here to explain. But what is it that we are going to talk about it today? Hanzi mukaenda kumachechi munosvika muskonzi munhu ane matarenda, munhu ane chipo, ukaenda kuchivanhu unosikopiwawo mastatement akasiyana siyana, asi paunoenda kumwe kwacho kumwe unoskonzi iri dhimoni kana kuti izvi zvakaipa. Apostle is here to explain the different. Is there any conflict between the two? Let's wait and see. Apostle Magadi. Seripo Magadi. Tinofara isiza menini. Ayo, tsiri right. Sinokomborero. Aditi. Aditi. Ayo, tinotenda Mwari. Pa program yatakatanga kuita mashoda apfuura. Ndimi munoshanda nevanhu. Vanhu vakaigamuchira sei? Ndakaona kuti vanhu vakawanda vakagamuchira. Vanhu vaifona vachisama message Apostle rambai makadaro. Muri kutivhura handitika chaizvo chaizvo kuti tinyatsoona nekuti imimi muri kufield yevanhu vari kutitsikirira zvakanyanya tichingotsambura. Saka field yenyu yamuri iri kutsikirira vanhu zvakanyandi kuti Apostle yechechi. Saka wakati tinofara kuti kana mukati menyu muchibuda munhu akadai achitaura chokwadi kwete kuwanza handiti, nokuti imimi muri kunyatsoziva nokuti munenge muchizowana nevamwe venyu mukati imomo kutoti munoita sei kuti muzosvike pamuri handiti. Saka ndo zvacho vanhu vari kufara. Unozongowanawo vashoma shoma vaiva kuti vanongoona kuti watsikirwa mugarden mavo handiti, ndo vanozongoda kupa negative comments, but vanhu vakawanda vari kufara. Sterek even kumaradio kwandinokavha maprograms, vanhu vari kufara zvakanyanya kuti rambai makadaro kuti chokwadi vanhu vemuZimbabwe tivhurike, tanga takarasika handiti. Tikaenda kumidzimu tinogona kuziva kuti munhu ane shairi kuvhima. Toenda kwenyu kwenyu kwamunonzi muri kutsikirira vanhu, anonga achinzi ane chipo handiti. Asi handizivi kuti ndicho here chipo chinenge chaonekwa naApostle, chakaonekwa nemudzimu kuti une shairi kuvhima. Ndozouya kwamuri maApostle musikuti une dhimoni. Pedzezvo monditsikirira pamwe monditorera futi chipo changu. Pakamira sei papa Apostle? Right, ndichazviti patsanure handiti. Right, ukaona waenda pamunhu ari kuti munhu waMwari, okuti iwe wambofamba uku kumwe kwese uchiudzwa une chipo chiri pauri kana kuti une mudzimu, waenda kuchivanhu ubva udzwa kuti une mudzimu uri pauri, unogona kuendawo kune mamwe maprofita zveshuwa anogona kuona kuti une chipo chiri pauri handiti. Then wozoenda pane mumwe anonamata obva angokuti this is demonic, you need deliverance. Ibva watiziva kuti munhu iye akatorasika handiti, nokuti pane zvinhu zvinopatsanurwa pachipo chemunhu nevanhu chaizvo chaizvo vakatumwa pabasa ravo handiti. Vanonyatsoona kuona kuti okay, munhu uyu chipo chiripo zvechokwadi, asi chipo chinenge chichibva through dzinza remunhu handiti. Hakuna chipo chinongodonha pamunhu, nokuti munhu akatozvarwa ane ropa ramai ane ropa rababa handiti. Ndo panobva zvipo ipapo handiti. Ndosa muchizoona kuti vamwe vanhu vaiva kutika vabereki vake vanga vari madofo handiti, ekupedzisira baba namai hapana munhu aigona kuchikoro. Panotoda mirako ipapo
kuti mwana yagozogonawo chikoro handiti nekuti atora ropa ramai ndereudofu ropa rababa ndereudofu saka hapana ndokuti munyatsonzwisise kuti munhu kusikwa kwake handiti kune dzinza rake mukati handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti iwe ukaenda pamunhu anonyatsoona chaizvo anoona kuti munhu uyu is gifted but gift yake yakamira sei handiti ine chivanhu here chinoda kutanga chagadziriswa handitika ozochimira negift yake zvakanaka achitungamirirwa pane here zvimwe zvinhu zvinokanganisa gift yemunhu uyu kuti imire yakachena handiti ndo chinhu chiri kutadzikwa nevakawanda saka munhu anogona kungosvika ongoti this is demonic why handiti nenyaya yekuti hapana chaanoona hapana chaari kuziya handiti muri kuona saka kumunhu chaizvo chaizvo akatumwa ari kuita basa rake anoona kuti munhu uyu chipo chiripo but paita imwe mweya iri kuda kukanganisa handiti chipo chiya saka anochitanga asunungura munhu yakubvisa handitika mweya iya yakaipa then chipo chogadzirwa chomira chiri chega handiti chakachena saka ndopo munozoona kuti munhu anongomanya kuti but panenge pasina kunyatsoongororwa nekuonekwa handitika kozoti kuchivanhu kunyange ukanzi kuchivanhu ikoko une mudzimu handiti but mweya iyi ine zvinhu zvinenge zvichiteerana nayo handitika mukati memadzinza saka pane zvinoda kutanga zvaita sei zvagadziriswa zvabviswa wocheneswa kamusha wocheneswa then wochigadzirwa chipo chako kana kuti mudzimu wako wakachena zvimweya zvezvikwambo zviya zvakarombwa mukati memadzinza kana mweya yengozi yakaparwa mukati memadzinza yotanga yazorodzwa handiti kana yazorodzwa then wogadzirwa chipo chako zvakanaka handi kupanya yechipepa baba kuchivanhu nekusaidi kwenyu kuna naapostol pane here pamunoona kuti inini Robert ndauya muona kuti Robert ane chipo chekuvhima chinoita kuti aite kana kuti mari zvinoita here kuti maapostol nesimba renyu ramuinaro ndisingati zvenyu imimi but tipase muenzaniso munditorera chipo chechi chouya kwamuri motanga kuita mari imimi nechipo changu zvimwe chete zvaapostol pamapenda kumudzimu zvinoitika here kuti ndaenda mudare remudzimu ndasvika ambuya kana sekuru bvona kuti Robert ane chipo chekuvhima kuti ndakukugadzira asi kundigadzira kwavari kuita kana kuti kunamatira kwandiri kuitwa ndiri kutorerwa chipo changu chichi right izvozvo ndo zvandatosangana nazvo kakawanda panapa kuti munhu anenge atoenda zvechokwadi ane chipo chake pangave pan'anga kana kuti kuma-ministers of God then nyaya inoitika ndeyekudai munhu uyu kana ari munhu ari kushanda chipo chake chiri chine urombwa mukati handiti anenge akatoudzwa handitika kuti iwewe chipo chako chichirambe chakasimba handiti chichikuunganidzira pfuma chichikuunganidzira vanhu wakawanda iwe unosanwa kupota sort of kutora nekuinitiata handiti saka anenge achinzi iwe unosanwa kutopota uchiinitiata handiti vamwe vanhu vane zvipo kuitira kuti zvipo zvavo zvinge zvichishanda pauri saka zvinhu izvozvo zvitoriko handiti nokuti ndakatombozviitwawo izvozvo handiti ende vanhu ivo vanoda kuisa too close handiti kana aziva kuti iwewo une chipo ende chipo chechi chiri kumubatsira nechaunga chevanhu chiri kumupa pfuma handiti anokuisa padhuze haazodi kukushaya handiti ndo zvavanoita vanhu ivavo saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu ivavo vanenge vakatoromba inini pandiri panapa Robert handitombozoti chipo chemunhu chinotorwa sei nokuti handina kurombera chipo changu ndakaberekwa ndinacho handitika right itori calling saka chipo changu ndinongochisimbisa handitika nekutsanya ndikanzoenda kumakomo enda kumadziva kumapopoma ndinoenda handitika ndombonita munamati yangu ndiriko ndichizvisimbisa chipo changu handiti handina zvezvokuti ndakazorombera zvikazodini kana chii kana wakatorombera chete zvine mhiko yaunotoudzwa kuitira kuti zvirambe zvichifamba saka ndoponoona kuti
ukasvikawo Robert pandiri ndakaromba ndokurumidza kuona ndaona kuti okay chipo icho ndinotokutaurira Robert une chipo chakanaka cheuvhimi chichichichi handiti uya pano pakunochigadzira manje ndopandinochitora chipo chiya chakutosara chakushanda pandiri mungava muri muchechi mangu mawatoya kana ndakaromba nenzira iyoyo handiti ndinenge ndine chiolta changu handiti chinotogara kana zvibhotoro zvangu kana zvimakanabashi handiti zvokuti inini pandinokuti itai out handiti ndine chidaidzirei handiti mweya yakaipa midzimu chemarine spirit imuchiti out imi ndiye murudzinga indiri ngodaidzira zvandiri kuda kuti zvibude mamuri handiti then patinongopedza service ndosana ndopinda hangu handiti murumu mangu mune zvinhu zvangu ndototi raite mweya yese handiti yadzingwa pano midzimu mondoro masvikiro handiti mweya yose yekumvura yadzingwa pano ndoda zvangu kushanda nemi handi muri kuona ndoda kushanda hama kana pastor moyaya ane video yakaita viral last year woku South Africa handiti aita ipinda AFM right ani makanzo achitaura kuti rimwe bhodhoro reurombo ndakaripiwa kuZimbabwe rimwe ndakaripiwa kuMozambique rimwe kuNigeria handiti akatsanangura kuti mabhotoro aitogara murumu mekuti ndaisada kuti munge muchipindwa nevanhu imomo maisatopinda kana mukadzi wangu aisazviziva ndaingoti rume yangu yekunamatira handiti right akati ndo zvataita patinenge tivanhu vakomande out handiti zviri mavari handiti inini ndaizosara ndokukumbirira kuti maspirits awo ese aya achigare mumabhotoro muya handiti ndochitanga kushanda nawo handi muri kuzvona ndotoita mari ichiya chandataura chese chinotoitwa handi muri kuzvona saka ndo zvacho zvandiri kunyanya kusangana nazvo kuvanhu vari kutouya panapa even vari panapa handiti vari kuita mataravo wakatobva kwakawanda kwavakabva vari kutaura kuti ndakazodiscover kutoti chipo changu ndo chiri kushanda handiti ndaratovhunza papapo kuti yes ndaenda inini kukereke nditi kana kwandinoenda kumataro ndagadzirirwa ndaya mazviri imomo ndiri kuti ndagadzirwa ndanamatirwa zvinhu zvangu zvatanga kuda isu ndotona but pandakandiri nsandabwenda ikoko ndakati zvanga zvingori constant zvanga zviri right but ichazoenda maenda kuti ndakwenda kana kuti kuchechi kana kuti kumataro zvinhu zvangu zvakuda isu zvakutodonha ndopo unenge uri kutopiwa a good sign or warning yekuti pawatsika handipo handiti zvokuti kana uri munhu akachenjera manje kurumidza kusuduruka handiti wokurumidza kana kuti kuenda wokumwe handiti wokurumidza kunopinda womudaro woona kuti zvinhu zvako zvakafamba sei handiti kuyaoko nekuti zvinhu zvori kutaura Robert it's true ndiri kuona vanhu vari kufanira zvondopedzera da kuti yo please ndirengerereyo ndakaenda kwakati ndichida kugadzira but ndakatodiscover kuti chipo changu handiti chipo changu chatokanganiswa chipo changu chasungwa chipo changu chatorwa handiti bhozi kune vamwe vanhu chaiko vari kuprofita nezvipo zvevanhu mumachechi handi muri kuona kune vanhu votorova matare chaiko echivanhu nezvipo zvevanhu handiti vakaromba zvinobva muvanhu vakaromba izvozvo but vanhu vanga vasina pane mamwe ministers of God vakaona our last in Greek yatakaita ye vari kunze kwenyika handiti nevamwe vari muno vakandifonera vakati apostoka video yatakaona paSly Media yakatipepudza and tinokutendai mene kuti makatibvira nekupi takatoega tiende kune maimpartation handiti kune impatwa tichito masini vakatanga kudhara but zvinhu apa ndakaenda vamwe vatakuti takaenda tichiprofita zvokuprofita zvezvo but kungononzi impartation zvese hapasina kana chiprofita chiripo handiti ende vanhu even kumachechi avo vadonha kudai kutanga kutodonha handiti murikuona zvinhu hachafambi nenzira yazvanga zviri kuita sei yazvanga zviri kufamba nazvo saka inyaya yekuti unenge waenda pamunhu akabata asiri kugutsikana hazvirotowaniva vanenge vasina kusikwa vane zvipo vanenge vasikwa vane zvipo handiti but wozoda fast move handiti kuti akudai kufunga kuti anogona kuti anga achibatsira
the whole world egarwa hazvibudi. Inini chaiko vanhu 30 vanondiremera pazuva because ndinenge ndichida kunyatsobatsira munhu, kutsanangurira munhu matara ake zvakanaka. Ina handiti zvezvo zvekuti kawawinge, handiti ndinopinda mudare nemunhu muyaona, handiti kuti munhu maproblems ake ndei, handiti ka then panoda kuitwa sei, panoda kudii, munhu achitsununguka kubvunza because ndopinda futi kana mucounseling, zvinoda counseling ndopinda, handiti saka ndinoda time, handiti nevanhu because hazvisi zvetora mari united, ndezvecalling kubatsira kubatsira vanhu, handiti saka ndinotoda kuti ndiwane time nevanhu zvakanaka. Imagine kuti Robert Matara rotwa nevanhu pasera, handiti ka iwewe wada kuti dai Zimbabwe yese yakuunganira, ungakwanisa here kuita Matara? Ndozvotso unenge wangotuma vamwe vanhu vasina kana zvipo, endai munoita nawo, endai munodai, endai kuseruko, iwe uchitora mari chete, uchitora mari vanhu vakuenda vari kunobatsirwa nevanhu vasina kana zvipo zvacho, handiti saka hazviite zvinhu zvakadaro. Inyaya yekuti vanhu wakoshesa kuromba stereki, havasi kuda kungobhilivha kuti ukatenda kuna Mwari nekumidzimu yako unokumborerwa nekuropafadzwa, handiti zvinenge zvinorwadza asi zvakanaka because unenge uchidza kuti chipo changu chakachena, handiti chipo changu chakachena, hachina zvimwe zvinhu zviri kuti zviri kukupa mari nekusaidi kana kuti zvimwe zviri kuti utora zvipo zvevanhu uchishandisa. Zviri nani kushingirira mbijana izvozvo zoti chipo changu chakachena. Saka inini semunhu, semutendi, semuzukuru, ndinoprotecta chipo changu sei? Right, kuprotecta. Uyo zvakare, chingaitwe sei kuti chisumukire, chibenefite inini mwedzi wacho? Right. Zvamunoita ndezvekudai ndotanga pakuti chisimukire, chibenefite imi, uyezve chiregere kuzobiwa. Yes. Right. Chinhu chekutanga kuti chipo chako chisimukire, handiti munhu tanga waziva kuti wakaberekwa, handiti ka une dzinza rako, kunyange uchinamata, handiti kaziva kuti utori nechipo, kushanda kwauri kuita pane vavhimi vashanu, ngerozi dzeuvhimi ushavi dziri pauri, handiti ka dzinoda kuti dzinge dzichigadziriswa, handiti ka nenzira yakanaka kuti chipo chinge chisimukira. Ngapatange pazorodzwa mhepo dzinokanganisa, handiti ka dzemukati memadzinza, mhepo dzakaparwa mukati memadzinza, mhepo dzeurombwa, mhepo dzengozi, handiti ka dzakaparwa mukati memadzinza, mhepo dzimwe dzekuti chaiko pane vatorwa chaiko vanogona kunge chaiko makanetsana mukadi akazokufambira kunga akaita sei, zvinotokontributa pakukanganisa mukati meupenyu hwako, handiti saka zvinhu izvo zvinoda kutanga zvazorodzwa, then chipo chako chogadzirwa zvakanaka, handiti ka chagadzirwa zvakanaka, ziva kuti chipo chinoda kupota chichitendwa kufanana naMwari wedu, handiti ka Mwari vanoda kupota vachitendwa, handiti ka nguva nenguva yaunozvipira iwewo kuti ndosanwa kupota ndichitenda Mwari wangu nevadzimu wangu pane zvawandiitira, kana it's after every kana kuti 4 months, handiti dzounoziva kuti after 4 months kana kuti after 3 months ini ndosanwa kumboita chipati changu ndichitenda Mwari wangu nevadzimu wangu, handiti pakutenda paipa pane zvinotoitwa, unogona kutanga wakanda upfu hwako pasi, handiti uchitenda Mwari wako nevadzimu wako, handiti upfu ndo chikafu chatinodya mazuva ese, uchitaura unogona kusanganisa upfu hwako neraisi, handiti izvi akuda kuti unge uchidzidziswa nemunhu anenge akubatsira pachipo chako, handiti ukasanganisa upfu hwako neraisi paya ukanda zvako pasi, zvimwe zvacho itwa mwaya kana muyadhi mako chete kuti shiri dziuye dzichidya, handiti uchitaura uchitenda kuna Mwari, handiti nekuvadzimu wako kuti aiwa tinoda maguta, handiti maguta awepo nekusingaperi, handiti pachadyawo shiri dzedenga, handiti ininiwo zvangu ngazvive zvichiwedzera, handiti saka zvinhu izvo zvinodzidziswa kana wagadzirwa nemunhu agadzira chipo chako, ende kuti chipo chako ichi ugone kuchichengetedza chisabiwe. Ini nao ndowanzokurudzira vanhu kuti regerai kuleiwa mahenzi kumachichi komunenda, musabatwe musoro, ndo parotorwa vanhu zvipo. Munhu anenge azora mafuta ake eshato mumaoko aakaromba emuchidendi chake kana muchibhodhoro chake anozora mumaoko, handiti then paanozora mumaoko totaura kuti nhasi tiri kutora zvipo zvakanaka, midzimu yevanhu, vavhimi vashavi, manjozo ese ngauye kwandiri. Saka iwe hautombozvizivi because unokuti ningirekenei but
minister of God timenda kutobatwa kuti akapfura nepaura akaza kubata akaonenda kumbochinhasika handiti ndo zvandiri kupa vanhu warning izvozvo zvasiyana nekudhara. Vanhu vekudhara vanga vakachena, vamwe vacho vazhinji pakubata kwavo vachinamatira, but generation yekubva mu2000 mu2000 iye muri kutoona kuti tiringoti ama2k anetsa nemaministers of God acho ekutanga ama2000 iwaya handiti neng'anga dzacho handiti dzakatanga muma2000 imomo. Please and please, vanhu mirai zvekubatwa misoro yenyu, ndo pari kutorerwa vanhu zvipo zvakawanda-wanda. Uyezve mukubatsirwa kune vanobatsirwa handiti ndiri kuti ukaona uchiitirwa dare rekunzi unonzi geza kumeso kwako mvura ichipinda mubheseni memunhu kana kuti mudhishi memunhu handiti okuti geza fesi yako mvura ichisara imomo, okuti geza tsoka, geza maoko, osara nemvura iyoyo. Inzwa kutya kuti wai munhu uyu asara netsvina yemiri wangu. Ndo pari kutorerwa vamwe vanhu zvipo vachishandiswa zviso zvavo, marombo avo akuchishandiswa nemunhu uyu. Hande muri kuzona pane vamwe vari kunonzi kuita sei kufukiriswa, kunatiriswa kwekwe handiti achinatiriswa fesi yake chichidikita rese, stimu yese achisweta zvichienda mudhishi mwemwe, obva anzi ngazvisara. Pazviri kusara ndo pazviri kusanganiswa, munhu wosanganisa nemishonga yake odi wakutoshanda uri muteritori yemunhu uyu. Iwewe zvochada kuita kunge kumabasa yaaminyama chete handiti ukapomerwa mhosva yebangwana, ukakireterwa yemhosva, ukadii zvinhu zvako hazvichafambi nenzira handiti muri kuona. Kungava kuti kubhizinesi kubirwa nekubirwa hakuchaperi, unokanganwa kuziva kuti wakasiya mutumbu wako mumba memunhu handiti. Saka ndo zvacho izvozvo kuti vanhu vasanwa kuchenjera pavanenge vachifamba vachitsvaga kubatsirwa. Ngwarirai pamuri kuenda kumachechi, ngwarirai musangofadzwe nekubatwa musoro pese pese. Please endai kumachechi zvinamatirei kumachechi handiti kwete kuda unobatwa musoro, nekuti kubatwa musoro ndiri kutaura kuti kune vanhu vari kuzora mafuta avo maanointing oil mumaoko handiti vazora maoil avo vanozora achatomboti anointing oil dzavo dzavanozora mumaoko handiti then anongotaurira kuti hanhasi zvipo handiti tiri kutora midzimu yese yakanaka handiti ngaisare pano handiti impori mwedzi in the mighty name of Jesus, in the mighty name. Hausi kuziya chipo chaenda unenge uchiti hawanga wasina chinhu mumaoko, but pandanamata ndiri mumba mangu ndisati ndapinda muchechu ndiri kuziva zvandataurira nemafuta angu handazora. Pane umwe chaiko Robert aishandisa tumahandkerchief so handiti tumahandkerchief chete ainge akabata kahandkerchief chinamatira nako wani chinamatira. Izvi ndo matorera aita zvipo zvevanhu. Saka ndiri kuti nini ndo kuchengetedza kuonoita chipo chako, rega kungoda kunamatirwa batwa musoro pese pese handiti. Ende usade kuve munhu anotenderera kuda kutsvaga kushandirwa pese pangonzi pari kubatsirwa waenda, pese pangonzi pari kubatsirwa wamanya pese. Do you know kuti Robert pane vanhu ndinoona hangu vanouya kumatara angu wokuti unoona kuti munhu anenge akutopenga mhepo dzamuwandira dzaari kutora handiti maari kufamba handi muri kuona. Munhu inzwa kutya kuti no zvanyanya rega ndimbogare pasi. But chimwe chinhu chinoita kuti vanhu varambe vachifamba saizvozvo inyaya yekuti munhu anoda like kubatsirwa kwekunge ari kurombeswa handiti kwokutoti ngazviite mangwana, kuita sekuti pane nyoka kana kuti pane datya richatumwa kunotora mari richimurutsira mari. Munhu haadi kuita maprocedure aya ekumamedical doctor kekuti waenda nhasi uri kurwara unopiwa kosi yako yetreatment kana kuti yewani konzi dzoka kureview handiti. Munhu unodzokera kureview doctor oona otariti pakati handiti panyarara but pane zvakati zvichiri kurwadza. Doctor opedzera kuti okay paakuda matest handiti paakuda kana kuti scan kana kuti x-ray handiti ka right unopinda ka handiti muprocedure iyoyo kusvika doctor unoti pane problem pakati handiti. But chiri kunetsa kuvanhu
especially muZimbabwe muno. Matupataura apostoli Yes. ndinotosangana nevanhu vanondifonera kuti ndakaenda kwaapostoli, ndakaenda kwasekuruni, ndakabatsirwa. Wakaenda chingani? Sandi. Nhasi chingani? Mandi. Echi hapana kana change. Ari kutoda kutoti ipapo. Every day apostoli ndinotosangana phone call nemessage. Ende manje anenge asingabvunzi, anenge achitopopo. Apostoli vako vaiva vakaburitsa vaiva. Ndakaenda hapana zvofamba. Wakaenda rini? Musi Sandi. Nhasi chingani? Mandi. Sekuru wako wakaburitsa ndakaenda ikoko. Manga chaenda rini? Mandi. Nhasi chingani? Tuesday. Hapana kana chiri kufamba. Manje ndine matestimony manje akona kutamba vanhu vese vari kuseri kumatestimony ega. Handiti ndine matestimony akawanda, but chendinoda kukurudzira ndechekudai. Vanhu muZimbabwe muno kana imhepo inenge itori pamunhu yekuti asabatsirike. Handiti saka ndoinoita kuti akaenda kwasekuru kana kwambuya nhingi kana kuti kwaprofeti nhingi kana kuti kwaapostol nhingi kana kwapasta nhingi, chinoita kuti aone kunge zvisiri kuita zimwe yariya risiri kuda kuti abatsirike. Handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti auya munhu nhasi uri kumupa handiti first course yake yemunamato. Munamato uyu chiende munogeza, it's 1 week. Handiti ka then modzoka. Handiti after 1 week munhu pa 1 week unenge uchimutaurira apa munamato ndeve kuzorodza hondo, uri kutomutaurira. Handiti ndeve kuzorodza hondo chi. Handiti ka then after 7 days chidzoka. After 7 days dziya atonzwa kumwe. Kana utarisa vanhu iwawo wana manhamba 100 evanhu vanobatsira mafoni mavo. Nokuti pana umwe anotozotombofona kufoni yangu vachiti ndisekuru nhingi ndoti aiwa ndigogo nhingi ndoti kwete ndipasta chakati ndoti aiwa. Handimugona since saka imimi ndima wati ndapostol wati ndapostol manandidza kuti zviya apostol ndoda kubatsirwa kaindisi. You see now mwana akadaroka haabatsirikiki. Handimugona wabva panapa iwewe ndiri kutodzoke after 7 days ndiri kutarisa kuti uye uchindiudza apostol panoisandisa munamato ndasangana neizvi. Handiti right topinda futi mudare. Handiti tochiona kuti right next stage yenu taakuita sei. Handiti muri kuona then taakukupa handiti munamato wakuenderana nesecond stage. Handiti muri kuona because iwewoka haungaexpect kuti une mhepo handiti dziri kukuteerera, mweya yengozi, mweya yezvikwambo, minyama chi zviri pauri. Wobva watarisa kuti ipapo isusu tiri kuti toda kubvisa zvinhu izvi. Handiti iwe wobva watarisa kuti zvinhu zvemari kana kuti murume kana kuti mukadzi ngandibva ndasangana naye ipapo. Handizvo instant coffee. Handizvo totoenda stage by stage. Saka ndakaona kuti vanhu ava kune vanhu vatenderera Robert kuti unoti munopengere. Handiti ndakazoenda kwaningi ndakaenda kwaningi ndakaenda kwaningi ndakaenda kwaningi ndakaenda kwaningi ndakaenda kwaningi. Inyaya yekuti munhu pane zvimwe handirani zvinogona kubva zvatongokurambira. Handiti kuti iwe watoita kana kuti pane vamwe kuti anotaura ndakatoita zvese zvaidi kuapostol. Stage yekutanga, stage yechi2, yechi3 ndikatonzi tapedza. Handiti but hapana chandakaona zvinhu zvangu zvakatodonha zvatosunga. Apo ndo pendinotowo aiwa ipapo pakatadza kupindiranawo newe newadzimu wako. Handiti nokuti hazvirewo kuti pese ka pabatsirwa umwe munhu newe unogona kubatsirwa ipapo zvinogona kukurambira. Ende futi vamwe vanhu vanoda kusechwa robot because pane vamwe vanhu vakatokeswa naMwari chayembune. Saka vanhu ivo havabatsirikiki. Handiti iwo ndiwo vairoya vamwe. Handiti wabva wazoitwa back to center. Handiti waakumhanya all over the country kutsvaga help. Mwari vanenge wakatosunga kuti hapachina pounobatsirwa ende ndirambokusafisa kusvika zvanaka. Handiti then kana Mwari wazoda kutora upenyu hwako bva wazokutora wambotanga wanyatsokusafisa che. Kune vanhu vasingabatsirikiki vakatokeswa naMwari. Handiti nechekare. Saka vanhu ivavo ndo vamwe futi iwo kuti vanogona kuti ndakaenda kwani hapana chakaita ndakadii. Vamwe vanhu vakatokeswa
kuchabatsirikika vachabatsirikisa saka inini ndongoti ndikuti Robert kuvanhu vanenge vachitadza kubatsirikika especially kwandiri hangu ndakazvimiririra kwandiri nokuti ndozwa kuti ndinonyatsoita basa rangu nemazvo handiti hakuna munhu Robert kuna baba wangu ari panapa nezuro handiti wakabvisa kamari kauke 1-on-1 handiti right then here comes pakuti wabatsira minamato yese yaidikwa pari handiti ndavaudza mari yacho wakabva wati Apostle ndo mari yandinayo kumba regai ndimhanye vanogara padhuze pakamufinza handiti wakati regai ndimhanye ndinotore mari iyoyo ndiuye nayo mundiitire muna zvezvokuti munhu akaperera kuzva kuti Apostle ndiye munhu anokwanisa kundibatsira dambudziko asi ndakanzwa munhu wemukati mandiri achiti no handiti ndikavataura ndikati musazvinetsa handisi kuda kuti munotore mari yamunayo chete mumba handiti inini ndoda kubatsirai neminamato yangu hazvina mhosva nokuti minamato yangu inini Robert yakatosiyana neminamato imwe yamajaira kuona handiti inini minamato yangu inosangana zvakasiyana siyana mukati handiti ende ine ukamari kare pai pamusoro handiti but ndakaramba ndikati no regerai kunotora mari yamasara nayo kumba handiti ndichakubatsirai mumboonawo simba raMwari handiti wakafara wakaitei handiti ndikawagadzirira minamato handiti ndikawapa saka inini chipo changu hachisi chekuti tiri vanatora mari United vai it's a calling ndinonzwera munhu wemukati kuti kana Mwari wakati no batsira handiti tinobatsira pana munhu anobatsira asina kana sendi handiti mweya waMwari kana watibatsira ndobatsira unoona munhu iye anodzoka zvino matestimony handiti matestimony Apostle zvakati pane vamwe mai wani wari papa handiti ndakawabatsira wasina mari handiti wachichema musodzi wachiti murume atone girlfriend kumwe yaari kutorendera handiti asi ndakawaitira munamato wawo ndikawapa ndashamisika nhasi ndasina chatombowazivise munhu anobatsira vanhu vakawanda it's 2 months ago ndashamisika vachiuya wane mufaro mukuru akati Apostle minamato yamakandipa free makatonyazontaura kuti ndita mari yakati asi ndiri kukupa handiti kana Mwari akuitira zvakanaka uchadzoka zvondava nemari yacho handi murozvona saka zvinhu zvakadaro ari kutoita dare rake rimwe rakanga audzwa nemweyo ndo runosanwa kuita kuti muzorodze mhepo idzi handiti dziri kukonzeresa izvi handiti saka ukaona munhu wokuti ari kubatsira vanhu ana kana tsitsi vanhu ivavo ndo vakaromba manje munhu ari kushanda nemweya waMwari nemidzimu yakachena ane paanotonzwa tsitsi pavanhu handiti kuti ano chidai muzukuru kana kuti chidai handiti zvifambe handiti muri kuzvona asi ukaona munhu ari kubva toomesa muti tsangai matsvaga 700 iyo yandatotaura muye nayo voziva kuti hazvina uMwari mukati handiti zvaane urombwa mukati ende munhu ari after money handiti muri kuona saka chinhu chandoda kutaura pano ndechekuti vanhu vemuZimbabwe dzidzai kuteramira panzvimbo handiti imboita mastages awaudzwa kana wanzi dzoka after 3 days dzokera handitika woitirwa zvawaitirwa dzidza kubvunza kuti tiri kuita chinechi kuitira kuti iwe unenge uchiona mastage aya kuti right ndapedza mastage angu andakataronza kana kuti kutanga tadzinga mhepo dzakaipa tobva tapinda kana kuti pachipo tobva tazodai 3rd stage tapedza iwewe ita zvese kana wapedza chitarisa uone kuti chii chiri kuchinja handiti pane chiri kuchinja ukaona zviri kusunga zvichisungirira tuchidai aiwa kubva ipapo ini ndinoti futi dzokera wonotaura kuti handisi kuziva nditarisireiwo nditarisirei mumatare kuti zvinhu izvi zvakangosunga handiti wotarisirwa uone kuti kana kuti pane pakati handiti ukaonawo waita review yako watarisirwa onekirwa unzi soso
waita zvese woona zviri kutopisa wese aiwa chibva wagara pasi chimbogara pasi namata taura nemidzimu yako handiti kuti ko chii chiri kuitika chii chandakatadza handiti ndadai ndiri kubuditsa mari kuzama kugadzirisa zvinhu kudai asi honai handiti hapana chiri kufamba handiti imbogara pasi usamhanye futi kuti saka apostle zvinoita here kuti ndiri kubatsirwa neminister of god ndinobatsirwa nasekuru kana nambo matambudziko 1 okay kana kuti ndogona kuti ndoda kuti uku ndibatsirwe izvi uku ndobatsirwa izvi right zvinoitika handitika kuti let's say mauya pana ndobva ndaona kuti matare enyu kuti imimi musunungurwe handiti pane kana kuti dhipi chivanhu chimwe chemunosanwa kutopinda inini chendinogona kuziva kuti inini uku handikusviki ikoko handiti ndinotokwanisa inini manje kutokuudzai kuti zvinoita here kuti ndikuendesei pana sekuru ningi kana kuti pana mbuya ningi munogadziriswa iri dare iri handitika right mapedza kugadziriswa dare irori mochiuya nekuti tomboti iwo robert uda kunamata handiti ndochita kuti kana mapedza mochiuya handitika tochitarisa kuti dare renyu rafamba zvakanaka here handitika then taakuita sei taakuchiita zvekunamata manje handiti taakugadzira zvinhu zvedu zviri handiti zvichienderana nechinamato zvinoita asi kuti iwewe robert wongoti wauya panapa isu tiri kutoita kamatare edu panapa isu then wobva wazongoti ika ndiende kuna sekuru ningi kana kuti kuna mbuya ningi futi ndichinobatsirwa hazviite zvino handiti nekuti vaya vane midzimu yayo inenge yatobata pamishonga yavanenge wakupa ininiwo ndinenge rozi dzangu manje dzabata pamena mati yandaita sei saka zvinotanga kurwidzana handiti kurwidzana kuti kuchiko chiri kuitika handiti muri kuona saka asi kana zvafambiswa nenzira ndosaka tiona kuti panapa ndinoti kana munhu ane dare rechivanhu tinobva tatanga tafambisa izvozvo handiti tochiuya kuchinamato manje handiti muri kuona taakupedza matare emunhu ndokuti zviite zvakanaka ndiri kunzwa apostol takamboti zviri taure nezvayo muchidimbu last week muri kutaura muchitaura nenyaya yekuti munhu wese ane dzinza rake munhu wese ane midzimu yake mubva maisa kuti chikristu pa but tichitarisa imimi mamen of god and women of god kana taakuuya kwamuri ndatiti ndagamuchira jesu semuponesi wangu ndauda kunamata ndapira upenyu wangu kuna mwari ndimi zvakare munotanga kundiudza kuti chisiyana nezvedzinza nemudzimu nekuti wagezwa neropa rajesu asi ndiri kunzwa imi muchitaura kuti kana munhu muupenyu hwako uchingoda kuita zvinhu zviviri kana zvitatu taura nemidzimu yako nevedzinza rekwako zvinofambidzana seipa right zvinhu zviya zvinotofambidzana zvisingatombotoiti because nhamba yandiri kusangana nayo yevanhu robert ndeyevanhu vadzungaira handiti wachifungirayo kuti wachinzi tukai handiti midzimu yenyu mweya yesvina handiti ka right atuka ari kuti ari kunamata chete mwari wake anongoona achiita sekuti minamati yake iri kugumira apa zviri kuita sekunge mwari wacho wasiko handiti madambudziko haasi kupera handiti hondo mudzimba nevarume vari kungoita maextra nhengerekiri marital affairs kunzowo handiti magirlfriends hobo vakadziwo varume vari kuchema mukadzi wangu maboyfriends hobo handiti but chinhu chiri kutadza kuona vanhu ndechekuti vanhu vambogara pasi kuti asi chii chanyanya kuti zvibva zvadai because during time yana mai vedu zvinhu zvakadai kwanga kusina madivorce akawanda kudai saako these days kwanga kusina kana kuti masuicide aako these days kwanga kusina nhamo handiti yakanyanya like these days kwanga kusina urombwa nesatanism yachekicherai handiti yaako iko zvino chii chiri kukonzeresa handiti but nyaya ingoripo ndeyekuti
vanhu vakangodzoka handiti pakuziva kuti isusu we are Africans tiri vanhu vatema tine tradition yedu yatinosanirwa kutenza tichifamba nayo nekuti nhasi unozoudzwa iwewo kunzi mudzimu yako madhimoni but kama ancestors edu ndo vakatotanga kuziva Mwari tisati tamuziva nekuti tinoziva kuti vaenda pasi pemuti wachinokumbira kuna musika vanhu zvose zvaida nzi chikafu chaitodzika chichipisa handiti chichidziya vaidya vachiguta ipapo handiti chavaisabvumidzwa hanzi kutakura wachienda nazvo kudzimba vaingodya vachisiya zviripo handiti asi nhasi tobva tanzi isusu madhimoni maancestors edu vaitonamata Mwari vachiziva kuti kuna musika vanhu vachienda vachinokumbirira vachipiwa zvawaipiwa handiti saka nhasi uno toda kuzama kuti tibvise handitika pfungwa yakagara yamboiswa nevarungu mukati mevanhu vachida kucolonize kutora upfumi hwedu handiti ende Bible chari ukada kuzvitarisa kuti wakasiya vari kanda kuti vanhu vatema varambe vachirwa neBible because ukada kutarisa tikada kuita kana kuti program ine maministers of God tinopedzisira taakutodzipana huru uye anenge achibhilivha zvake asi isem Bible ramunaro uye ane pake paakabata paari kubhilivha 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 but ngatitorei vanhu vechivanhu kudai vagoita program vanenge vachitonzwisana kutobvumirana kuti masirira pakati zvikadai masirira pekuti pakadai vanotsinirana so handiti but isusu wacho tiri kuti hanzi we are born again yowe tiri kuziva Mwari handiti hapana kurwa kwega handiti Brother Apostle tinoda kuti tidzokere kunyaya yedu yatotova nezvayo nyaya yezvipo kuti kana chipo chako ungaone sei kuti chatorwa kana kuti chadzorwa Apostle Monalita nyaya yataura nezvayo zvipo zvine vanhu mukati mekurarama chipo chaunobarwa uinacho asi nekufamba kwenguva kwaunozofamba ngatiti ndekunana sekuru kana kunana mbuya kana ku men and women of God uchitorerwa zvipo zvako hanzi naApostle musangoti kwese kwamaenda kunyanya iko kutitaura kudepartment kwavo kumaministers of God ungoskobatwa pamusoro sokuti haleluya amen chinenge chichitotorwa hanzi anenge akazora kana kuti mafuta eshato kana kuti machira tavanenge vakabata teti hanzi onenge ichochimira deka chira kukangoti guma usingatoziva kuti ndio maenderano ita chipo chako Apostle ngatiti chipo changu chabiwa handiti ina handisi zvinhu zvangu zvaramba zvakudaiso chatorwa chaiswa mukalabashi munhu azosara akuita nacho zvaanenge akuita life yake yakutofamba musha ndinoita sei kuti chipo changu chandakabirwa chipo changu chandakatorerwa chidzoke pana Robert chikubatsira ini nemhuri yangu nedzidza rangu kazhinji kacho tinopinda mudare handiti kuti mweya uone kuti chipo chakatorwa papi kuhama dzako here kumachechi here kwavaienda kana kuti kwavaibatsirwa handiti munasekuru nana mbuya kana mumaprofita handitika right saka mweya kana waona pakakanganiswa chipo chako ndo patinodhila napo ipapo handiti kuti chipo chako chigone kudzoka handiti panzvimbo saka tinodhila neipapo pane minamato inobatwa pane dare rinotobatwa handiti kungokunyoresa zita kwacho ikoko kwakatorwa chipo toita dare racho handiti mataura kudhara mukati pane vanhu vati akafona ndimi gogo ninge akafona ndimi Apostle ninge unoziva kuti chakatorwa kupiwa iwe bvudzi dzakapera uchifamba mweya unoona mweya ndio unoona kuti pane pamakaitiswa zvakati pane pamakaitiswa zvakati mukaitiswa zvakati mweya unotedza sei unoona saka munhu ega anobva atotaura handiti kuti pane ende mataura zvechokwadi like for example pane vamwe mai handitika wakaya pana last week wakabvunzwa nemweya kuti imi like what you are saying Robert kuti unenge usingachazivi kuti zvinozouri munhu anotenderera from Zambezito neMupopo saka pakatorwa chipo ndepapa saka wakabva wabvunzwa nemweya kuti pane pamakaitiswa dare rakadai wakabva waita kufenda
wakati mapedza yenye apostle ndakaitiswa dare iro ndobva wanzi ipapo ndo pakatorwa chipo chenyu handiti saka ndo patakatotanga kuita sei manje kuchigadzira and kana tatanga kugadzira saizvozvo kuti chipo chako chidzoke panzvimbo wega muridzi unotozviona one zvinototanga nemadreams handiti 2 wega unonzwa kuti ndamunhu uya hanyatsoreruke kunyatso Robert arega nokuti kana chipo chako chatorwa waakushanda kwakawanda handiti saka uneka kuremerwa kwaunoitwa handiti pamiri wako saka unotozvinzwa wega kuti I am now free ndakunzwa kufurwa nemhepo kupindwa nemhepo handiti kuzoti pamabasa ako favor so unongoona yako ngokuloketa handiti zvinhu zvaakutanga kuita sei kuendeka ndopaunoziva kuti chipo changu chadzoka panzvimbo handiti pachakatorwa pachanga chabiwa hachizotumira signal yekuti muzvipo zviriwo pane chimwe chabviswa zvinototumira inini kwandiri zvakaitika ende ndikazviona ndega because kunoitika moto handiti ikoko kwacho kwakatorwa chipo chako pachinenge chadzoka pauri handiti kunotoitika moto ende masikando anotanga kubuda ikoko nechi aiwa kunochemedzanwa ikoko saka inini nderakurudzira kuti munhu kana tadaro handiti pachipo pane iwe zvounosanwa kuramba uchizoitawo nenguva dzaunomuka uchinamata uchikumbirira pachipo chako chipo chako chirambe chakaita sei chakasimba handiti pari pambotaura apostoli chitanga kuti kazhinji tinonyatsotaura kusekta kwedu minister of god akana kuti munhu yaane chipo ichi anonditora undisa padhuze obviously anotanga kutiitira mafavors handiti kuti pamwe ndisaone kuti nopana pandoita ndatorerwa something ungavhurike meso sei kuona kuti ushamwari hwangu naapostola wanyanya toti mutipe tumatips tumasainzi uona kuti naapostol tinokapa ushamwari wendikoyo wanyanya but vari kundishandisa but handisotona bcause mafavors aripo soka tikungodaiso uya kuno paunogona kutodza hande kugermany tine service ikoko hande kwakatovatodza tokwidzwa ndege naapostol zvinichi kandiendi right ipapapo ndoda kuti pavanhu vanobatsirwa zvavo vese musatsvaga ushamwari nevanhu vanokubatsira handiti ini ndogona chiudza vanhu vakawanda panapa ndakabva ndaiswa muhapu andikazodii ndotaura kuti inini panapa ndofunga ndabatsira ma-thousands of people handiti but handina ari apa pangu handiti ndinomuda wei handiti nekuti munhu auya neproblem is not my friend handiti saka ndingaseke naye pafoni taafoni aapostona kuti ndinzwe kuti muri sei handiti not kuti handichatodi kutoshaya munhu akugara ari apa pangu handiti ukangoona zvadaro tiza neupenyu hwako handiti nokuti kunyange kuri kumachechi vane bhodhi ravo revashandi vavo maministry workers handiti ko iwewe uri kudikwa wei ndaizviitwa zvinhu izvi Robert ndaibva kubulawayo uko handiti kudai padikidiki wafonirwa zvanzi uyai na prophet zvanzi uyai na prophet zvanzi uyai na prophet apo chiofewa free guest house chichi food want handi murozona wofunga kuti wadikwa stere but ndakazozviona kuti nono life yangu iri kudona handiti ichienda pasi handiti zopedzisira ndanyeverwawo nevamwe vane maziso emwe akati iwe tiza neupenyu hwako chipo chako chiri kudii chiri kushanda handiti saka usabvume kuiswa mudhuze handiti hatisi kuti musawirirane nemaministers of god enyu handiti ka but wiriranai from a distance handiti kuti kuri kunzi kuri kudikwa macontribution itai as church muchicontributa handiti zvekunzi uya kuno inini pane manje pane mumwe futi umwe haini ndakanditori munhamo Robert pane mumwe futi aitoti kana akuprofesa inini aichondida padhuze achifamba neni handiti kana ndaneta ndinogana pasika ndaiona ndatumirwa zvevakomana vaya endai munoti apo so auye kunoko uyu izvi
gift yangu yeprofesi ndo yaishandiswa nemo ande mukona saka zvinhu izvozvo ini ndiri kutoyambirawo from my own experience handiti kuti regai musafunga kuti kudikwa kuya nzou yakuno mukati muri kudikwa zvipo zviri kushanda zvipo zvenyimi ndopamuzoona kuti hapana chako checho chisvino chounoita chinobuda handiti hakuna ubhadharwa rendofunga zvako zvaiti ndosa mutonotoamwa kuti chaiko mamereji avo anenge achingosheka ari madambudziko ega inyaya kuti pane basa umira zvakanaka uri kushanda watoo murume wekuchechi kana kuti watoo mukadzi wekuchechi saka apostle ndogona kuenda kwamuri ndosoti apostle upenyu hwangu inini ndihoyo hwandinawo ndivhenekeyo ndione kuti kwandiri kuenda kwakamira sebhozi ndingori pa same level pane here patiri kukanganisa pane here zvandisiri kuita kuti ndive ndinobva pachimusvindo pandiri so that bhozi edhendi pamwe pacho nopedzera wato mucomfort zone kuti reka ndinoita sei reka ndingogara pamwe ndakatogarira zvimwe zvinogona kuita kuti muri nedzinza zvekuzara zvichiti sekuru Robert pamavapenyu inini sekurescuewawo kwandakaitwa indakatorescuewawo futi handiti neumwe man of God asiriwe muno muZimbabwe akanditi enda unooneka kuti chiuri kuenda chipo chako chiri kutoshanda chiri kutoshanda pachichipapo handiti saka inini ndinokukurudzira kuti munhu akauya ndikatoona kuti muchechi maatorumu but pane vamwe Robert wokuti wandakatoona wakawanda wakauya vanga vari very close vamwe titoti ndini ndinobikira papa mayama kuti era hatibvumidzi kutaura mazita evanhu but wedweka ndakanzwa kurwadziwa ndikati matichi zvikanzi ndini shefu wavo handiti so what munhu yari kutosafa ane kamusika kanorwara mumbaro handiti ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza ndikati imi muri kundiudzei handiti papa vane mamansion akawanda kudaro chichi then munhu anobika mumba mawo chef ari kutambura ure anga atori nebhutsu imwe inge isina kutomira zvakanaka handiti ndikatanga ndakamuudza kuti apa babaka madi kusuduka neupenyu hwenyu anga ane madambudziko akawanda nekuvana vana vanenge vautongotoshandiswawo nevana vako ivo kana utoshandiswa nevana zvese vanopinda mukushandiswa imomo handiti akati nevana hapana zviri kumbobuda kuvana handiti muri kuona but ndikamuudza kuti no madi kusuduruka handiti madi kusuduruka nguva ichiripo handiti akasuduruka iko zvine ndikakuudza Robert kuti munhu uyu atone mabhizinesi ake handiti ane mabhizinesi ake ndakamuti sudurukai tonyatsokugadzira imidzimu yenyu zvakanaka wavhimi washava wakuvhimirei wakushavirei handiti iko zvine zvaane mabhizinesi ake handiti muri kuona asi anga akatsikwa nenyaya iyo yokuti iwewo uri kushandisirwa chipo chako handiti but nenyaya vamwe chaiko vanongoda kuda kunzi ari padhuze naapostle kana kuti ari padhuze naprofeti handiti but haasi kutarisa upenyu hwake kuti upenyu hwake hwakamira sei handiti zviri kumupa here food on the table zviri kumupa chiraramo here zvekuwe close pana minister of God waari handiti panenge pasina handiti. Right, Apostle, your last message as we wrap up the program today. Right. Inini ndoda kungoti kune vanhu kuti vanetsekana nokuti ndo makoze ndiri kunyanya kuwana kuti Apostle ndoita sei ndaenda kuchechi unenge uchinzi une chipo chaizvo unogona kutoita muprofita handiti kana kuti une chipo chepfuma handiti ndazoenda kuchivanhu ndobva ndanzi gadzirisa midzimu yavo saka ndaapakati hanchizondoita sei kuchechi unenge uchinzi zvemidzimu mweya yetsvina saka ndoda kungoudza munhu akateerera kuti kana achaona this video kuti kana uri wewe vanhu vakadaro kuti hausi kuziya uri kuti gumbo riri mumvura rimwe riri mumoto handiti unongofona handiti tokuudza kuti ita sei kuti unamate zvakanaka handiti midzimu yenyu
ndo kwamakabva, haisi mweya yetsvina. Baba namai wako wafa nhasi ndo wakakubereka, chichiwo chitanga kunzi watuke madhimoni. Vanhu ivavo vari kutoda dzidziso yakakwana. I think maministers of God vari kuramba vachiudza vanhu kuti midzimu yenyu mweya yetsvina, hapana pezvinofambirana. Vanhu ivavo vari kutoda nyasha dzedenga, because I think vari mukingdom yesatanism vanhu ivavo. Because kana usiri mukingdom yesatanism unosanwa kuziva kuti midzimu iriko, handiti, nokuti wakaberekwa, wakazvarwa, une mutupo, handiti. Mutupo iwo ndo uri kutoreva kutoti iwewo une mudzimu unotokuchengeta, handiti. Saka zvibvunze kuti iwewo kubva zvawazvarwa uchiri kacheche, handitika, wongo usingazivi kuti kunonamatwa Mwari, wongo usati wakunamata, chiko chakakuchengeta kuti usvike pa30 years 40 years yawauya wauda kutuka midzimu nhasi kuti mweya yetsvina. Waichengetwa nevadzimu vako, handiti, naMwari wako, wabereko wako, wachitotenda kuvadzimu, matipa mwanakomana, matipa mwanasikana, chimuchengetai, handiti. Iwewe nhasi ndopotanga kuti mweya yetsvina, handiti. Vanhu ivavo vada kutomboongororwa pfungwa zvakare kuti pfungwa dzavo chaizvo chaizvo dziri kunyatsokudhonza kana kuti kwete, handiti, nokuti hakuna chinonzi mudzimu madhimoni. Iwewe wakaberekwa, handiti, wakaberekwa woti mudzimu madhimoni, handiti, hakuna zvakadaro. Mudzimu ndo chaizvo chaizvo dzinza rako rinosanwa kutomira naro, ndo chinamato chako chekutanga uchizonamata Mwari. Yes. There you heard it from Apostle Monalita. She's also a teacher. She's also a counselor. Kana my relationships are kunetsa, get in touch with her on the numbers below. But in short, in today's message, hanzi usafungudza kuti ndikudiwa stereki naprofeti, usafungudza kuti ndikudiwa stereki napasta. Chino chaitika uya pano, pastor havazokwanisa kuzoita izvoni kana ndisipo. Watch out, chinogona kunge chiri chipo chako chiri kubiwa, asi chakangwara ndechikuziva kuti chiri kubiwa here. Pamwe unogona kunge chiongori ushamwari. As I've said, get in touch with her on the numbers below. She will be back with another informative and educative program next time. For now, my name is Robert Afumane. Bye-bye.